chatafarira munzvimbo yedu yataurirwa nevanhu vanhu nekuti tawana good development iri kuitika zvatisati tambowana muupenyu wedu munguva zhinji taiwanzoenda kure sekwarusape kutionera mupenesi yedu saka tinotenda nebudiriro iri kuitwa munzvimbo mabasa mvura tatiri mutambudziko nemvura tirikuorerwa zvikuru zvikuru kana mai mumusha vari kuorerwa kwete chakungarevi ndafanira kudevelopment iri kuitika yegore rino rezvemaindependence zvasati zvambotanga zvasati zvakamboitika nomubhera kuti panozoitwa zvakadai so zvinochatanyanya kufarira ndekuti vagari vemuno vatoonawo mabasa ndisiwo tingatombofari kuti mamiriro azvakatongoita iwaya ndichangochatanyanya kufarira zvekuti vanhu vatowanawo mabasa vari muno muarea plus kugadzirwa kweground zvakanakawo zvekuti zvinofadza vanhu